Makadiko muri Zimbabwe kusangana zvakare muchirongwa chedu Across the Border. Inonzi Across the Border update iyo yatinokupai zvimwe zvine zviri behind the scene pa Across the Border program yedu. Zita rangu ndini Dumisani Mulambo Mafanise. Zvakare munoona nekunyemwerera kuti aiwa nhasi izwa rakanaka. Tinavo futi zvakare Mr. Stole, Baba Stole vatai tinavo pa episode number 1. Makasimba here baba? Takasimba, makasimba. Ayo, tinosimba. Nhasi takudanai zvakare. Ya, ndo zvakanaka. Vanhu vazhinji vakaona episode yenyu ende vanhu vakawanda vakaiwacha, vakalaika, vazhinji vakataura zvakasiyana siyana mu comment section ende ndakaona kuti vanhu vazhinji vakabatikana nenyaya yenyu. Asi tiri imomo mukubatikana nenyaya yenyu iyoyo. Nhasi makuseni ndamuka ndikafonerwa ne one of our viewers ane company inoitwa Zuku Auto Group vari kuDurban. Kanzaiwa tibatirewo Mr. Stole, tokumbirawo nhamba dza Mr. Stole. Tine something for him. Vatavapa nhamba ndo vazokufonera vatamhanya. Zvikanzi endai motisvitsira pasuru. I think vabva vakufonerai. Vakatituma nepasuru ndo ratauya naro. Muri kunzwa sei pariko zvinezvi? Kutaura chobati ndiri kufara. Ndanga ndisingazvifungiri kuti zvichaitika. Nekuti nhasi mangwanani vabva vandifonera mangwanani. Vakati baba nyaya yenyu yakandidini, yakatibata nyaya yenyu. Saka tafunga kuti timudino timubatsire. Saka mabatsire vazondiita manje ndasingafungi ndozvavachadini. Vachandiita. Nekuti azoshamisika paazotumira message mufoni. Ndona mari vantumira 2000 rands. Ndasingazvifungiri kuti vichaitika. Mona imi manga murufungira chii kuti vachakubatsirai sei? Ndaitofungira kuti vachanditengera kana kuti vachanditumira kana 500 kuti nditenge zvokudya. Kana kuti vandonitumira kana 600 kuti nditenge ndibatire mukuku. But mari yavazonitumira 2000 rand. Vazvo zvarishamisa maningi. Hapana munhu akambondibatsira nemari yakawanda kudaro. Hapana, ndibatenda zvavandiitira vezuku zvavandiitira. Mwari ngavakomborere. Hama dzinodiwa, hazvisiri izvo zvega. Vezuku vavimbisa vakati tiri kumborongedzera kuitira mukoma wedu kana kuti Baba Stole vangawana pekusano kubata. Nesu tiri kufara because chiitiko chakadai kana chichiitika amongst us semaZimbabwe techisimudzirana ndo zvatinoda, especially kana tiri kunyika kuno dzevatorwa, cause zvinenge zvakaoma. Hapazi pese kana kuti haazi munhu wese ari kunge echirarama life yaanoexpecta. So pari zvinezvi tauya kundoita handover yezvatatumwa neveZuku Auto Group. Muri ready re baba? Ndiri ready baba. Ndiri ready. Tauya nayo yakakwana, bata izvo nyichi. Zvakanaka baba wangu. Zvakanaka. So muri Zimbabwe mari yatatumwa nayo ndiyo iyoyi. Ngatidai so. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Baba apa ndinotenda. Kudai vairamba vakadaro veZuku vasangobatsira ini chete. Vabatsire nevanhu vakawanda. Kuti upenyu huri mujoni munomo hahuiti. Baba Mwari wandibatsira chaizvo veZuku. Ngavarambe vakadaro. Ngavarambe vari mwoyo wavo. Ende havana kugumira ipapo vati musanditende, tendai Mwari uye zvakare musakanganwa kunamata. Ndo mashoko avanditumira pameseji. Vakati takumbokurongerai kuti tingawana kabasa here kuti zvikaita maybe mungashanda muwane kabasa. So Baba Stole,
mari ndiyoyi. Handizivi mune chekutsanangura. Apa ndinoda kutenda chaizvo. Munoona upenyu hwanga hwandoomera zvokuoma zviya zvokuti even nemari kubhadhara rent ndandisisina. Apa ndaenda tofunga kuti nditotsvaga mari kuti ndiende kumba. Kuti nditosvukisa mari yekuenda kumba 1.4 vakatondiremera. Mwari munoziva Mwari unoita minana. Ndainamata zuva nezva kunamata zuva nezva kuti Mwari muri kuona upenyu hwangu hwakamira sei. Asi nhasi Mwari wandipindura nekuti kumasowe handishoti. Ndinoenda konamata each and every day konamata. Mwari wandipindura nhasi. Nekuti zvandiitira izvi hazvisati zvamboitirwa, handisati ndamboitirwa neumwe munhu. Hama dzangu ndinokurudzira kuti ngatinamate. Kana tinganamata musaspekta kuti munamato wenyu unouya same day. Zvomunoda zvinopindirwa same day. Chimwe nachimwe chine nguva yacho. Mwari uchamupa paanonge adira. Muna petinogumirwa Mwari ndo paanotangira. Hama dzangu ngatinamate. Ngatitende. Hama dzinodiwa, tasvitsa pasuru, but tichiri ipapo. Mukoma wangu, video renyu rakaonekwa navanhu vakawanda. Tombopinda mu-update yema comment section, handika? Alright. Timbonzwa zviri kutaura vanhu. Tichangoverenga mashoma, handiti? Alright, zvakanaka. Tina Munyaradzi Kaseke. Hanzi Johnny pakaipa tirimo asi marwadzo chaiwo. Zuva randakauya Johnny ndiri kanganwe muupenyu hwangu hwose. You see kuti you are not only imimi. Handisi ndega, vanhu vakawanda vakapindana nema1. Mumwe akanzi Aishagi or Elshagi Weni. Chokwadi mabasa hamuchina muno, it's true. Kuna anonzi Pardon Chikono 1738 zvinorwadza. Tina Nimrod Savanu ndarwadziwa nenhoroondo yenyu mukoma, dai mabva mataura basa ramunogona ipapo. Hanzi dai mataura basa ramunogona. Basa ndinogona general work because mamwe mabasa handisana mari. General work ndingangoona general work ndinongoshanda, handitazi basa ndorida. Ndorida basa. Hanzi na Prudence munda ndishe Mwari dai varangarirawo nyika yedu. Faith Chitongoli haka makazotenga mota kana bhasikoro racho here mukoma? I think makazvitaura pa ndinotenga apa ndakatenga chendangokakisa imba chete chokwadi. Pa bhasikoro neoni zvakaramba. Hanzi na Messi Gambiza, kana usina kuita double up hauna nhoroondo yeJohnny, kunorwadza kuendako zvose nekugarako. Upenyu hwemuJohnny muno hwakaoma. Kazhinji vanhu vazhinji vari kuita double up. Tina Wootton Hove, tina Seimo Mapuranga, hanziyo pakaipa. Right, comments akauya akawanda. Then kozoitawo mamwe akafanana neaitaurwa handingakwanisi kukurumidza kumatsanangura yese, but tine mamwe comments hanzi makanyepa kubva kuMessi naBedbridge kundobata Polokwane in 3 days. Mainatsofamba sei chaicho maibhuruka here maita zvekuti maimusambozororera? Handinombozorora baba, handinombozorora. Ndakatobva Bedbridge. Takabva kuma 9 usiku ndobva taambuka. Zakati dzokeza kuma past 5 mangwanani tati pfuure Messina. Takarara I think for 1 hour ndobva tatangasimudzira futi ndobva tafamba. Petakasvika ndobva tafamba kusvika kumubopani yekupulukwane. Takasvika I think around 3 zuva rodoka dai. Saka train yakabva yasvika train ndobva yasvika kuma past 4 manhero acho naivawo. Vanhu ndandinawo ndobva vatopinda mutrain. Ndobva ndatanga kufamba ndiri 1 neroad rese
svika usiku wese ndaifamba usiku wese zazoti dzakuma past 5-6 ndasvika mupetersburg 6 mangwanani ndakaita 2 days and a half ndichifamba. Right, hatichadi kupinda kudzikadzika ende mukoma wangu achindiudza kuti hanzi it's not first time. Ipapo yanga iri first time but hanzi zvaka experience iyoyo vakazoidzokorora zvakare rurenge another 2 times kuita 3 times ndizvo handiti chokwadi uye futi pavakazonge vakubva kuPolokwane handiti kuPetersburg kuenda kuJoburg hanzi vakazonge vatenga cause munhu aifarira zvekuva mupurisa basa rechipurisa vaifarira saka vakazoona neheti yemaZCC natsai kutaura ngozoita senge ndiri kunyepa hanzi vakaona heti yemaZCC yechitengeswa ndo yavakatenga ende heti iyoyo ndo yavakapona nayo kuti vasasungwe. Chii chakaitika? Chakaitika pendakashanda 2 months muPetersburg pendakati ndakagara nemumwe murume ndakagara naye vakazoti sezvo wakati iwe unoda kuona mukoma wako chidini ngandikuperekedze kutaxi dzinoenda kuTembisa. Saka benzira tatofamba tichienda kutaxi muPetersburg muoni nokukwira mataxi ndobva tadini ndobva tataona heti yani maZCC idodini itotengeswa. Saka ndangosizi ndasikavizi ndangoti chini soronge chini iheti ndobva ndatodini ndobva ndatotenga heti yani ndobva ndazokwira mota takakwira tekisi kubva muPetersburg ndatopfeka heti yani ndichifunga kuti ingori heti ndisingazivi kuti heti ngei maZCC ndobva ndatodino ndobva ndatokwira. Saka munzira mamune maroadblock munzira nditofamba munzira apana mapepa ndingofamba anina nepepa. Saka ndaingoti ndikasvika paoneni ndikasvika paroadblock vaingosari khotso afunga ndiri chini ndiri muZCC vasingazivi kuti nekuti kune ZCC ndasikadiniwo ndasikavhizi. maZimbabweans kuti khotso kumhoresana kunoitwa kunyanyanyanya vanhu vemaZCC ndo mamhoreserana unonzi khotso iwo woti ayate so ava vaimhoreswa kuti khotso vongoti usunza muoko chete mapurisa vaifunga kuti hazi muZCC rakakwana ori kutobvawo kumusangano kupi kuPetersburg vasingazivi kuti ndadaroko vyani ndakatofamba atimwe maroadblock akanga toripo atita ma3-4 maroadblock but ndaingoti vanga kuti hotso ndingandoti ndichingosungudza maoko apana anombosungwa ndobva vachingondisiya chifunga kuti munhu uri kudini uri kudairawo mwinyi muZCC ndakafamba zvakanaka maoni ndobva ndatosvika paokumora pasina kumbosungwa anongosungwa but heti yeZCC yakandibatsira yakandiponesa. So zvinoita Mwari mukurarama Mwari vanoshanda nenzira dzavo kuti chakavatuma kuti vakwanise kutenga heti iyoyo Mwari aitoziva kuti aiwa mwana wangu ndichakuprotecta kusvika usvike kwauri kuenda ndosaka vakatenga heti vasiri aware kuti ichavaponesa. The other thing same applies right now mukoma vari kuti vakanamata nekunamata vichitsvaga mari kuti vakwanise kungoreza 1.4 yebhazi kuti vadzokere kumusha but for such long time vachinamata kuti vaone mari iyoyo someone a volunteer iwe wisha munhu watumona Mwari kuti mari 2000 tinoda kutenda veZuku Auto Group nekubatsira mukoma wedu tasvitsa sekutaura kwamakaita mhuri yeZimbabwe richaramba chikuupdatai kana pane chinoda kuupdatewa uye tinokurudzira kuti mufollow veZuku Auto Group pamabasa avanoita tichaisa nhamba dzavo tiri kuisa nhamba dzavo tichiri kuisa futi nemabasa avanoita ngatitsigiranei tichienda mberi. Zita rangu ndini Dumisani Mulambo Mafanise. Eni shoko rekupedzisira? Shoko rekupedzisira ndode kuti ndinotenda chaizvo kune veZuku Auto Group. Mwari ngavaropafadze mabasa avo arambe chidini ichienderera mberi nekuti maitiro evandito imiracle imweni yatoitika kwendiri ndasikazvifungiri. Saka basa ravo rikaenderera mberi Mwari angaramba achivaropafadza vanokwanisa kubatsira vanhu vakadi vakawanda vasaneta ngavarambe vachingodini vachingobatsira vanhu vakawanda semabatsiro evandita Mwari ngavaropafadze.
Tinotenda. Ndicho chirongwa chamakadai kuteerera che Across the Border. Tichikupa update. Zita rangu zvakare Dumsani Mulambo Mafanise kana kuti Dumas. Tiri pano pa Across the Border. Don't forget to subscribe to this channel. Kuitira kuti next time murambe mechiona zvakawanda. Tiri kukupai another episode iri kuteera pamazuva mashomanana asara musi weSaturday. Kana uchidawo kuti nyaya yako experience yawakasangana nayo mukucrossa border kana kuti murarama muno muSouth Africa ipambazhwe izikanwe nemhuri yeZimbabwe, unokwanisa kuti nyorera pa namba dziri kubuda pa screen pa WhatsApp +27 719637765 kana kutifonera direct. Kana uri pedyo nesu tinokwanisa kuuya kundokushuta, asi kana uri kure unogona kutumira voice note yenyaya yako uchitsanangura pa WhatsApp kana kunyora tsamba pa WhatsApp uchitsanangura nyaya yako yawakasangana nayo zvakaitika kwauri, kana kuzvishuta video chaiyo uchitaura pafoni pako uchitaura nyaya yako tizoipambazha pano pa Across the Border. Mwari akuitire zvakanaka kune avo vanodawo well wishers anoda kutsigira chirongwa kana kutsigira avo vanouya pano pachirongwa. Tinoti makasununguka, uye zvakare makambani angada kuadvertisawo nesu pano pa Across the Border makasununguka. Zita rangu zvakare Dumsani Mulambo Mafanise. Ngatisanganei muchirongwa chichateera.